Maswera sei kwese kwamuri. Zita rangu ndinonzi Tateguru Simango aka Bolt Kata. Ndine vanhu vandiri kuda kuti ndingotaura navo mukati mezuva ranhasi. Pane madzidzisirwe akaita vanhu mukati meupenyu kana kuti mukati mekurarama. Growing up takakura tichiudzwa nevanhu, hatingati growing up, ndingati pakukura takura tatova vanhu vakuru, ndo mataizonoudzwa nevafundisi kuti musaite chivanhu chine satanizimu, chivanhu kuromba. Munoziva here kuti chivanhu chaicho cheZimbabwe hachitendere kudeura ropa remumwe munhu. Chivanhu cheZimbabwe hachitendere kuuraya munhu. Chivanhu chedu chinokurudzira kugarisana nevamwe vanhu zvakanaka. Kunzi wonzi waenda kudare kunobatsirwa hazvireve kuti waenda kunorombeswa. Inini handisi n'anga, ndiri tateguru. N'anga ndo inoita zvese yekuti inogona kuti uda kuurayani kuti uite mari. N'anga ndo ukaona waenda pane munhu ane zviti ane mudzimu kana kuti ane svikiro zvichida igombwe, wonosvika pamunhu iyeye oti kana uchida kuti ubudirire enda unouraya hama yako, woziva kuti I am in the wrong place. Nekuti chivanhu hachikurudzire kuti uraye munhu. Chivanhu hachidzidzise kudeura ropa. Takatombokurawo tichitoataka. Ini ndaitoataka. I was a prophetess. Ndaiataka chivanhu zvisingaite ndichitotaura kuti ini ndangidi chivanhu, asi ndaitorota hope ndichitoudzwa ndichita sei. But ndaiti ndikazvitarisa zvandiri structure, ndikazvitarisa complexion yangu, ndotarisa our day and age yatiri kurarama, ndaiona kunge chivanhu chisina kukodzera kuti ndichibate. Because my belief of chivanhu was kuti unofanira kutofamba wakapfeka nhembe, unofanira kutofamba wakapfeka ngundu, unofanira kutofamba uine tsvina. Vanhu vanofunga kuti kana uine chivanhu hauchagadzirwe musoro zvaunoda, hauchagadzirwe nzara, hauchaite sei. Chivanhu madzitateguru edu vanhu vanotonzwa, vanhu vatinokwanisa kutoita neuro navo, tichitotaura navo, tichitopindurana. Chivanhu ana tateguru vedu machembera anenge agere patiri, tinotokumbirira kuti mupwere wamaakugara paari ndewechizvino. Woraiti wo ukati magadzirirwe musoro mazopfekere hembe yakati, uri kutaura here kuti kana munhu ana tateguru, uri kutaura here kuti kana munhu ane muchemberi waanofamba naye akufanira kunogara mukati memba yakavakwa nemapango kuti zvirakidzwe zveishuwa pakagara tateguru apa, akufanira here kusiya zviguruguru zvekufamba nazvo achifamba netsoka, kana pakanzi pane munhu arida kunobatsirwa kuchipinge kana kuBeit Bridge wofamba netsoka nekuti une dzimu riri pauri, ndokuti vanhu vagone kutenda kuti aiwa munhu ane dzimu riri paari. Mudzimu kana kuti dzimu, machembere, matateguru vanotonzwa uye vanotokumbirirwa. Musambofe makazvinyepera muchiti isusu tiri kunamata Jesu sei vazoenda kuchivanhu. Usambonyeperwa. Hakuna muprofita anoita chiprofita asina dzimu rekumusha kwake. Maprofita vazhinji vanouya papulpit votanga kukuparidzirai kuti siyai midzimu yenyu, siyai chivanhu chenyu, but ivo nerweseri vanenge vachinotora nhekwe vachinoisa fodya pasi vachitaura kuti vedzinza rangu, vadzimu vangu, nditungamirirei kuti vanhu vagone kuungana kukereke, nditungamirirei kuti zvandinotaura vanhu vagone kunditenda. Vanotouya kwatiri isusu ana tateguru, vanotoenda kumachembere iwe vachinokumbirwa kumisirwa makereke avo. Hakuna kereke inongonzi yamira. That is why you see kuti mapastors mazhinji they struggle vari mukati meministry. Anenge achida kutongomira kuti ndakangomira feya naJesu. Tarisa ministry yakaneta 5 years 10 years, ministry ine vanhu 10 ine vanhu 50, but mafathers Christianity
vakakuvanzirai zvinhu izvozvo, vakabva vatanga kumira pamberi pekereke vachinotuka midzimu, vachinotuka kuti musaende kumudzimu kunorombeswa. Hakuna munhu anorombeswa nebute, hakuna munhu anorombeswa nemishonga yakanaka yatinenge taroteswa nemadzitateguru edu kuti mudambudziko raainaro enda unotora makwati akati mukati mesango, munhu afukire, munhu ageze, ari kurwara nechakati akwanise kumwa, akwanise kupora. Vanhu takabrainwashwa brain dzedu tikabva tanoiswa westernization. I always tell people and I always ask people kuti chimbondiudzai imimi kuti madzitateguru edu vakafa before the Bible was introduced. Saka muri kunditaurira here kuti vanhu ivavo nenhau yekuti vakafa Jesu asati aintroduced nevachena kuculture yedu, vanhu ivavo vasi kuzopinda denga? Takabva rini makore mangani, more than how many decades tichinzi Jesu ari kudzoka uchanyocha kudenga? Ndo vhangeri ramunopindwa naro rekuvhundutsirwa kunzi iwewe ukasadaiso uchanyocha kudenga. Iwe tiri panyika, tiri kurarama tiri pano panyika. Anditika takatumirwa kunoyambutsa vanhu nechivanhu, nechikristu, nechivanhu chekuti vanhu vararame, kwete chikristu chekuita vhangeri rekunovhundutsira vanhu kuti ukasanamata uchanyocha kudenga. Hakuna vhangeri rakadaro iroro. Murayiro wamusika vanhu kuti munhu wese achafa, asi hausi murayiro wekuti tivhundutsire vanhu kuti ukasadaiso uchanyocha kudenga. Madzitateguru machembere vakatotumirwa kuzoyambutsa vanhu vakanga vatorasiswa. Bible rakatozointroduced, it was introduced to us. Iwe anambuya nehanda nganasekuru kaguvi vaiti kana vakuenda kuhondo, madzimambo, masabhuku edunhu vayotenda kumasvikiro nemhondoro, votoenda vonotaurira, vonokumbirira takunopinda mukati mehondo. Tinokumbira kuti mutipo mishonga yekutisimbisa kwatiri kuenga tidzoke tiri vapenyu, tienge tinokurira hondo nevachena. Mwana aiti kana akuenda mukati meguta, akuenda kunoshava, kunotsvaga basa, vabereki vake vaitora bute, votora mafembo vese kuseri kwedho, vonoomberera kudzinza remwana kuti mwana akubuda akuenda mukati memasango, akuenda kudhorobha kunotsvaga ushavi, kunotsvaga mubati wemaoko. Chimutungamirirai imimi vedzinza rekwenyu. Tisafe takanyeperana kuti hakuna chinonzi chivanhu. Tisafe takabhabhadzirana kuti hakuna chinonzi chivanhu. Ndaitombozvirambawo ndiri pandiri pano. Asi kana nguva yematsare, nguva yekufamba nemadzitateguru, nguva yekufamba nemachembere, kana ichinge yasvika, unogona kunyadziswa pamberi pekereke uchitoparidza. Nekuti vanenge vachitaura kuti tisu tiri kubata basa, tisu tiri kubata dare. Asi tine kubrainwashwa kwakaitwa the African people. Tikabviswa vachena vakaziva kuti pa-African spirituality pane simba riripo. Pane simba riripo, vakabva vakubvisai, vakabva vaisa westernization. Mudzimu wakachena, mudzimu usina urombwa, mudzimu usiri wekutengera, mudzimu usiri wekutsvaga. Ukabatsirwa nemunhu ane dzimu rakachena, rakachenurwa, zvinhu zvako zvinokufambira negwara. Saka ngatisafei takanyeperana kuti hakuna chinonzi mudzimu. Usafe wakamanikidza munhu kunotenda mune zvaunotenda. Ndosaka uchiona vekuchivanhu havana nguva yekuswera vachichoropodza vemachechi. Vemachechi ndivo varipo pakunoataka chivanhu nekuti vanoziva simba ririko. Vari kuziva simba ravari kuenda vachinopiwa kuchivanhu kuti muvatende, kuti vakuunganidzei. Saka havadi kuti muone dark secret, musaende ikoko. I am a proud African woman. Enge ndinotenda muchivanhu changu. Repasi chigare ngaritsekaidzwe, nyika igone kurarama zvakanaka, vapwere vagone kusunungurwa mukati menhunha dzavanosangana nadzo. Ndini Tateguru Simango, mwenye wazvo.